Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri mukati meChikurubi Maximum Prison. Uko kwatauya kuneve Law Society of Zimbabwe vanga vauya kuzoshanyira vasungwa. Uko kwanga kuina Deputy Judge zvakare na Vice Prosecutor General. Avo vauya vasiri maoko, vauya vane zvavanga vakatakura. Tataura na President ve Law Society of Zimbabwe vati kuuya kwavaita kunoku kwavavhura meso. I represent the Law Society as its president, and together with other council members today we visited Chikurubi Maximum Prison to come and give these provisions. Your question says, what is it that motivated us to do so? What motivated us to do so primarily is because we have a program. We call it the Law Society Prisons Charity Dinner. And we also have a prisons juvenile program that we are running as the Law Society, where we put together resources every year and we donate to the inmates community or to the prisons community. What really motivates us is our corporate social responsibility mantra that recognizes that the public usually views lawyers as people who are ever wanting to take fees or monies from societies like this. But we also recognize that we have a duty to give. And it is that duty, or it is that understanding that we have that causes us to do what we are doing today. We see that sometimes when you are not on the ground, there are things that you just hear. Now that you have been here today, is this going to push you to do even more than what you have been doing? Definitely. Coming here today was a very important occasion to us, because we are not just hearing things from the streets, but we are having an interaction with the stakeholder, the Zimbabwe Prison and Correctional Services, together with the inmates. And what we have seen today has motivated us to ensure that we do more. This is not the first time we are doing this. Last year, one of our regional groupings through the Bulawayo Legal Practitioners Association, they actually donated similar goodies and foodstuffs and uniforms to Mlondolozi prison in Bulawayo. We even were able to drill balls and assist them with water reticulation, especially the female prison. We have also, over the past year and years, assisted juveniles who find themselves in prison either because of the causes of their parents or the causes of their mothers. So coming here has actually given us the impetus, the motivation, the drive, the passion to make this an annual, if not a biannual venture, where we keep coming, interacting and giving to this worthy cause. Thank you. We see that sometimes when there is a need, one person cannot do that. What is it that you want to say to all the people who are out there, or to the corporate world? Thank you. To the corporate world, my plea is to say, this is our family. These people are part and parcel of our families, and they should not feel like they are forgotten behind these walls. When I gave my speech today, I highlighted to them that they should always know that we love them, we remember them, and that we should never let them walk alone. To the corporate world, I'm encouraging as many players, as many entities, companies, entities of whatever nature, to come forward and assist, donate in many ways. There is no donation that is too small. Any and every donation can go a long way in helping this community that we have within our societies. And together, the more we come, the better. We can do great. Thank you. We saw that most of the prisoners, they have a lot of things to say to you as lawyers. What are you going to do to help them? Because most of them, they are always saying, we need help. So we heard their cries, we heard their concerns. One of the things I commit to doing with my council, together with the greater fraternity, the legal fraternities, we are going to arrange visits where we do what we may call, how may I call it? We call them prison visits, where we come through as a legal fraternity. We come and donate our time and skill and service to hearing them out. One of the things I realize that they need the most is they need to be heard. And we are going to arrange as a fraternity to come not only here, but to all the other prisons across the country and offer them free legal advice on certain days so that they can be able to ask and be enlightened on any issues affecting them.
Vice President veku Law Society of Zimbabwe vataura kuti vabatwa moyo nekuimba kwevakomana ava zvekuti vachaona zvavataita kuti vakomana ava vatsikise mumanzi wavo. Pamunenge muri kubasa munombotamba here mimi because taona mamuchite aiwa magweta anofarira kutamba kana vawana mukana. Tinenge ichida kumbosununguka. Saka maona tichisununguka pano tichitamba tanzwa nziyo dzinonakidza dziri kuimbwa nevasungwa. Pamwe pacho kana tiri kunze tinenge tichingoita kunzwa. Imimi kuuya kwamaita kunoku ndezvipi zvekuti munoti pane zvandaona kana kuti pane zvandakutoita komiti kuti inini ndoda kuzoita izvi nekuda kwemukana wamaona kunge muchiona vasungwa. Zvakanaka, inotenda nemubvunzo. Ndingati regai nditange nekutaura kuti urongwa huripo nehurumende hwekuti vasungwa vari kurehabilitatwa. It's a correctional service zvasiyana nemakare pataifunga kuti kana munhu ari muusungwa anenge achibatwa zvakashata ende dzimwe dzenguva vaizotobuda vava hardened kana kuti vava worse. But approach iyoyo kuti anobvumidzwa kuita exist with social activities akadai sekuimba. Ndaona inini kuti vanhu ava vasungwa vanoimba nziyo dzinodakadza dzinonakidza ende handina hangu zvakanyanya zvandoziva nezvekurekodha nziyo, asi ndikadzokera ndichanotsvaga vanorekodha ndivaencourage kuti vauye kuno vashanye vazoonzwa vateerere vasungwa vachiimba. Zvichida vanogona kuvapawo funding, vavapawo mari, vorekodha, votsikisa nziyo dzavo, votorealiza mari kubva mukuimba ikoko. Kune mabenefits akawanda vanotokwanisa kutowana, zvichida vanotozochengeta mhuri dzavo nekubudikidza nemari dzavanenge vachiwana nenziyo dzavo. Saka chinhu chakanaka chaizvo chatawitnessa. Tauya takamirira Law Society of Zimbabwe asi ndatozopenyerwawo nezvandaona, ndabatikana kuti inga kunotori nemaskills, vanotori nezvavari kuita zvakawanda. I understand vanoita ma-technical skills akawanda, but ndabatikana necho chipo chekuimba chavainacho. Taona kuuya kwamaita hamuna kungouya muri maoko, mauya makagukuchira. Tikatarisa tinoziva kuti kazhinji kacho kana munhu adya mangwana achada kudya futi. Imimi kuuya kwamaita zvinhu here zvekuti makutoti takutoona kuti zvinhu zvinoda kugara zvichiitwa nguva nenguva, zvekuti zvichida muchaenda kunoudzawo vamwe kuti varambe vachitambanudza ruoko. Isusu se-Law Society of Zimbabwe takagara tichizviita, ticharamba tichizviita zvekuuya kuno tichipa chipo. Tine ukama hwakanaka neve-prisons kunyanyanya kuno kuchikurubi. Gore negore tinotsvaga toona zvatinenge takwanisa tichipema kuma-members edu magweta atinomiririra vachitipa pavanenge vakwanisa, ndo zvatinouya tichipa kuno gore negore. Saka ticharamba chiita saizvozvo, hazvina kupera nhasi. Uye kuramba muchinokurudzira vamwe kuti kana vanga vakatambanudza varambe vachitambanudza zvakare. Ndizvozvo, vanoramba vachitambanudza kunyanya after nhasi zuva iri tichavaratidza zvataona. Ndinoziva kuti vazhinji vachasundwa, vachaencouraged to even keep giving, stretching their hands to assist the prisoners. Thank you. Imimi mabva ku-Law Society of Zimbabwe. Kocha mungade kutaurawo netinoziva kuti corporate world yakakura kunze uku, kuti zvichida mukaita umwe achipinda umwe achibuda muchiunza zvipo izvi zvinokwanisa kubatsira vasungwa. Mataura mashoko akanaka. So pane inonzi corporate governance inokurudzira kuti makambani makuru apote achipa
giving back to the community. Saka ndino encourage makambani mahombe makuru vanenge vachikwanisa kana vari kuunzwa kana kuti vaona chirongwa ichi kuti vaconsider prisons around the country kuti vavabatsire nembatya zvekudya sezvataita isu sebato reLaw Society of Zimbabwe. Saka mukana wekuti vapewo back to the community kupfurikidza neurongwa hweyatinoti ESG makambani vanoziva chirongwa ichocho. Saka vatowana mukana wekubatsira saizvozvo ndinotenda. Vasungwa vazhinji vanga vaine shungu dzekusumuka kupa zvichemo zvavo nekuti vatonzwa kuti pane magweta aripo, pana ana jaji varipo vekuprosecutors vanga varipo. Imimi segweta mungati here mushure mekunge maona kuti vanhu vari kuda rubatsiro masundwa zvekuti pamwe mazuva anoteera muchange muchiya kuzobatsira vasungwa? Ndizvozvo. Asi mukatarisa yatinoti justice sector ine mapato akawanda. So zvatichaita isu seLaw Society kukurudzira matinoti stakeholders ese mujustice sector kuti vamboitawo urongwa hwekuuya takabatana tese pamwe chete toteerera zvichemo zviri kupiwa nevasungwa. Takabatana kudaro zvichienderana nechichemo ichi chakanangana neboka ripi kana kuti bato ripi tinobva tabatsirana. Saka zvinoda kukomberanwa, hazvidi tiri tega seLaw Society, asi isusu tichazama kusunda urongwa hwakadaro kuti tidzoke tiri mapato akasiyana siyana emujustice sector tibatsire tinzwe zvichemo ndokuti tikwanise kuvabatsira. Tataura zvakare nemurume ari mukati munomu nekuda kwekuti ari kuti ndakanyeperwa robbery, asi ataura kuti anotenda kuti zvinhu zvauya izvi zvichavandudza upenyu hwavo. Taona muchitamba vozakashika tokaona munhu ane miri achitamba unoyasonzwa kunakidzwa. Imi chii chakaita kuti mujoine vanoita zvekutamba izvi? Well, what happened is ndiri panze ndararama upenyu hwakanga hwakati rasikei. What got me in here was because of my association with the wrong peers. But otherwise, I was someone who had derailed from the normal line of life into drug and substance abuse. So apparently, my association with the people who were into crime eventually got me framed for robbery. Then I was convicted 11 years. So when I came here, I recall I was weighing 63 kgs. I'd dropped from 120 kilos. So when I arrived at this place, at first I had deep grief, but only later on to realize that my coming to this place, or rather my conviction, was as a result of an answered prayer. It was because I really needed rehabilitation. Because in as much as I was associating with these wrongdoers, myself, I had deep conviction. I no longer wanted to be part and parcel of that society, but I could not fish myself out. But it is my understanding that problems can never be solved by the same mind that created them. So I came to this place and I saw the need to be part and parcel of the choir as a way of rehabilitating myself. Muri kunze uko maiita basa rei uye makasiya muri yakakura zvakadii? Kunze ndakasiya muri sina nyakura maningi. I have one child and a wife at home, and I was a sales rep before I indulged into substance abuse. Yeah. Turikuona kuti nyaya iyoyo yemadrugs yaparadza upenyu hwevanhu zvakanyanyisa. Chicha muda kutaura kune avo vari kutengesa madrugs yayo. Nodai pasina yatengesa imi ngadai musina kwawo. Yeah, that's very true. Well, the message that I want to send to Zimbabwe at large is ngatisaite my experiments neupenyu, and nguva zhinji ngatitererei kune zvatiri tichiudzwa nevakararama before isusu. Because we might think kuti as a young man ndane wisdom iri enough for myself to be able to sustain myself in the world, but kuti nyika ine meno. At some point you might find yourself caught in a surprising situation yekuti unozopezwa kutozviregreta. Ndototenda kuve panapa panzvimbo, ndototenda whatever that got me into this situation, because izvezvi, as you can see, I'm healthy and fit, and I've regained my weight and even my consciousness at the same time. And then to those vari kutengesa these substances, I understand kuti things might be tough out there, there might be widespread unemployment and whatsoever, but then resorting to substances dzinokuvadza upenyu hwevamwe vanhu haisi real solution to our financial problems. Chii chamuda kutaura nezvipo zvauya panapa nhasi neavo vakushanyirai? Well, I would really love to appreciate the Law Society at large,
as well as the justice office that came here to visit us in prison. I understand kuti sevanhu vari pamabasa ane chekuita nekutongwa kwevanhu hazvireve kuti vanhu vakaoma moyo, but is because vanenge vachiona kuti isusu vanhu vanenge vachipara mhaka tinenge tave a harm to the society at large, and them coming to this place. I understand that even in the Bible munhu akange atadza akanzi aiswa parutivi vafundisi vanozouya vachitreya kuti vamuencourage kuti adzoke back into society. So I really do appreciate their coming, because I understand kuti inzira yekutoti encourage kuti kuti vanga vachiuya panzvimbo panapa kuti vatiradze kuti there's also life after imprisonment. So I appreciate. Ivo vakakufrema yavo varimo nemi munomo here kuti ndimega muri muno? Vakandifrema havasi munomu, but vanga vari part and parcel of the framework. Vamwe vacho vakazopinzwa munomu nedzimwe mhosva, and then vakatotestifya kuti well, isusu tatashungurudzika nenyaya dzakadai, because in as much as I was associating navo vanhu ava ndanda munhu wekuti kubasa ndandisaende mari ndakange ndisaiwane, saka inini I ended up ndakuita resort kutorera iva vacho vandoshandisa navo vandashandisa navo masubstances so that ndizviwaniro masubstances since ndaizvidawo zvinhu izvi. Tataura naavo vanhu vese vanongoziva kuti nditsano mukuwasha wevasungwa vari munomu. Ati zvaitwa neve Law Society izvi nevamwe vese vauya zvinhu zvichavandudza kunyangwe basa ravo pakugara vachichengeta vasungwa. Hanzi muri mukuwasha imimi? Chokwadi tiri vakuwasha, takaroora hanzvadzi dzevasungwa vedu ava, saka tava kuwasha vavo. Muri mukuwasha kuvasungwa, zvichida tingadaidzwa kuti imimi makamira kunoku munobata chigaro chipi kune vari kutarira izvi? Inini ndakabata chigaro chekuve Deputy Officer Commanding weHarare Metropolitan Province. Saka ndiri pano ndakamirira Officer Commanding weHarare Metropolitan. Zuva ranhasi zvaitika izvi zvarevei muupenyu hwenyu imimi neavo vamunochengeta pano sevasungwa? Chiitiko chakakosha zvikuru kwandiri nekuvasungwa neorganization yedu yeZimbabwe Prisons and Correctional Service, nekuda kwekuti hatikwanisi kuti tiprovide zvese zvinodiwa nevakomana vedu, saka tikawana hama neshamwari dzakaita kungefanika zvaitwa neLaw Society of Zimbabwe tinozvikudza zvikuru, vanenge vatotivharira rimwe buri ratasingakwanisi kuvhara tega. Chii chamuda kutaura pamusoro pezvinhu zvavauya nazvo, nekuti zvimwe zvinhu zvavatoya nazvo tikuona kuti pamwe vasungwa venyu vakapedzisa kuzvidya kudhara zvimwe zvinonaka zviripo izvi? Ichokwadi, kureva kuti vashoma ivavo vachakwana zvichienda nekuti tsano vavo vaya vavatanga kutaura nezvavo vaya vachaona sei. Tine makategori evasungwa akati wandei. Tine vasungwa vanorwara vasinganzwi zvakanaka, tine vasungwa vaya vekuti havawani hama pese pese, umwe anogona kutouya kugara muno kwamakore asambowana hama. Saka sechichuo changu nechiti vakomana vedu vakaita seivavo vawane mukana wokuwana zvimwe zvezvinhu zvauya apa paneti kunonaka. Taona kuti kuuya kwavaita vauya vakatakura izvi zvinoitika kangani pagore, zvinhu zvekuti mungati here tikutokurudzira kuti zvirambe zvichiitika nguva nenguva? Zvinoitika apo nepapo, asi kubva kuLaw Society of Zimbabwe ndinoyeka kuti kanokwanisa kuve kekutanga. Saka tinovakurudzira kuti pavanenge vawana mukana vasarege kutiyeuka, asi tinombowanawo zvimwe zvinhu zvakadaro apo nepapo zvinobva zvikuru kumachurch organization nekune mamwe maorganizationwo anenge aona zvakakodzera kuti vauye kuzobatsira vakomana vedu. Takatarisa vasungwa vanga vaine shungu chaizvo, vari kuratidza kuti vane zvichemo zvavari kuda kupa zvichida kune magweta kana kuti vanoita zvekutonga ava. Muchaita here kuti vawane mukana iwowo wekuti ava vanhu vanouya vovapa nguva yekuti zvese zvavari kuchema vanzwikwe? Ichokwadi, zvakakosha chaizvo kuti kubva kumajaji kusvika kumamajistrate vanofanira kuve vaine nguva yavanouya kuno
kuzoona magariro nezvichemo zvinenge zvina vakomana vedu. Saka Justice Chiremba vatopromisa zvikuru kuti aiwa panongotanga second term yavo chigroup maximum ndiyo iri pafirst priority. Saka tinozvikudza chaizvo kuti vapote vachiuya, zvinototibatsira pazvichemo zvinenge zvine vakomana vedu. Tinoona kuti imi musati mabuda pano panze pane pamamboenda kunoti nyumwi. Papa muchiti nyumwi apa pane here zvekuti muri kuona chiedza pane zvamamuchikurukura? Ichokwadi, chiedza chiripo zvikuru kubva kuna Deputy Judge President na Head of Criminal Division kusvika kuna President we Law Society of Zimbabwe. Vane zvakawanda zvavatiwo kana vachinge vangowana mukana chete wekuti vabatsirane nesu vana vachiita saizvozvo. Uye zvakare seLaw Society inomirira magweta kureva kuti ivo vave nemukana wokuziva zvimwe zvezvinhu zviri kunetsa vakomana vedu kuno. Kozoita Deputy Judge President kureva kuti ndokunga vanga vasati vambovhizisa njere rinoerisa Deputy Judge President. Saka mukana iwoyu ndonga waita mukana wokuti vazive zvinotinetsa isusu pakuchengeta vakomana vedu nekuchengetedza jere redu kuti rikwanise kuita zvatakatarisira. Ndezvipi zvamungade kutaura mumazwi enyu ekupedzisira zvichida kutenda kana kuti zvichemo zvamuinazvo kune avo vanokwanisa kubatsirai? Chikuru ndoda kutenda. Ndoda kutenda zvikuru kuti kana tiine vanhu vakaita kunge veLaw Society of Zimbabwe vanokwanisa kuzvipa nguva yavo yekutiwo vashavire vakomana vedu vachiuya kuzovabatsira saizvozvi, tinozvikudza zvikuru. Ende ndinovimba kuti Chairman weCriminal Division Honorable Murume zvavapromisa kazhinji havatadzi kuzviita. Ndinoziva kuti vachauya netimu, kana vachiuya netimu ravo vanouya netimu rekuprosecution, vagouya netimu rekwaregistrar, kuitira kuti vakomana vedu vanyatsoona kuti kwavanobatsika nekupi chichemo chavo chakaneka nekwaregistrar here kana kuti chichemo chavo chakaneka neprosecution. Zvese izvozvo vanatira kuti vazvatendi pakuuya kwavo ikoko. Saka tinotenda nekutishanyira kwavaita, tinoziva kuti zvichatibatsira mune ramangwana redu. Pazvinhu zvauya zvaunzirwa vasungwa nhasi zvinosanganisira zvekupfeka anova majuzi, chikafu chakasiyana, mafuta, shuga, masamba, zvakawanda zvaigirwa vasungwa ava. Pachiitiko ichi vanhu vatandadzwa nemimhanzi yanga ichidakadza kubva kune vaimbi vanga vachiimba uye zvakare vamwe vanagwenyambira vanga varipo. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe.